Right, deidzai vamwe guys, deidzai vamwe. Aiwa nasi tategere mbombo kutonhora umwe tichigere pasuva. Just look at you. You look so hungry. Just go and get some food, man. Amusquita, manetsa. Don't get stuck in pain. Voltaren, 2 times faster pain relief. Chando manetsa chando. Amen. Kwanzi my mistakes are no worse than yours. Right. Hey, maskara sei koma muka sei maneru. Mangwana ni kumatima nenyika dume nangi ninjani. Sadibonani materano aputri. You won't believe the deal I just got. It makes... Right. Materano apudzi aiwa regaiti sangane maskati anhasi pano. Pasisimeni diaries patinotaura dzinoitika zuva nezuva nditi dzatinorarama. Regai nditange nekutaura kuti vedu. Nyaya yatinayo muzuva ranhasi tichange tine nyaya mbiri muzuva ranhasi tichatiraya kudzipatsanura. Topinda neyekutanga handitika inoda kuti tishande pamwe chete. Tise vamwe nayo ndondivharira udho iro. Tise musoro pamwe chete. Tinyatsonzwisisa nekubatsira umwe wedu. Guys, platform ino regai kuita zvokutamba nayo. Platform ino yakagadzirwa naMwari kuti ive pano pairi. Tine vana bhudhi vana varume vaviri nhasi vanzvadzi vaviri. Vana hanzvadzi iwe Belindaka. Vanzvadzi vaviri vatinavo nhasi vauya pano. Ukaona varume vakuita kuti takubuda pachena. Takuda kunda unotaurawo kuti tibatsirikane. Guys, muzive kuti zvinhu zvinenge zvaoma. Kazhinji varume havawanzo kungobuda pachena. Varume havanzo kungochema papublic. Varume vanofira mukati. Andimaona asi kuona varume vosvika pakubata mafoni uzive kuti platform iyi yatisanganisa tese. Platform iyi yatiunza tese pano kuti hakuna anojaija umwe ane dambudziko rake tinobatsirana tichifamba tese. Guys, mukurarama hazvireve kuti iwe kana dambudziko rako usati wariunza pamhepo hauna dambudziko. Unaro. Usaseke matambudziko evamwe vanhu. Anditika usaseke vata nokuti iwe wako unenge uchinawo. Regera vanhu vanenge vane matambudziko avo chero rakaita sei. Don't judge. Pano hatina kuya kuzojajana. Handitika kana uchiziva kuti iwewe zvako hanzi are those able andina kuisa inonzi chiya munoisa itsiye dzangu idzi guys. Itsiye maoriginal ndangotora chibrush ndikadai. Itsiye dzangu chaichedzo mungatozonitora screenshot mukati vagadzira ningirikiri. Itsiye dzangu idzi guys. Itsi ndo ma-eyebrows angu iwayo ndo zvakaita. Ndo ma-eyebrows angu anokura kudai. Ndo ma-eyebrows angu iwayo. Animukona ndo ma-eyebrows angu animukona ndo ma-eyebrows angu. Handitika so nangotora chibrush ndikangodai zvinodza kuti takunge hameno dzato hameno ikoko izvetsiya ani handizvigoni. Right. Ndangotoisawo zvangu chilipstick chitsvuku ichi kuti zvinyatsokuluka. Handitimaona. But nyaya tinoendei kudai so musajaje vanhu kana uchiona kuti zvasi zvako. Handitika imbomira kuti udi ujaje vanhu nenyaya dzavo. Nyaya dzakaita sei pano dzinouya senge nyaya tinayo nhasi. Handitika nyaya tinayo nhasi kana uri Judge Judy vaya handitika na Judge Joe Brown please igara hako wadonha nokuti nyaya idzi dzinenge dzichida vanhu vane mwoyo yakasimba pamwe newe kumba kwako zvakatoitika kana zviri kuitika uri kutsvaga rubatsiro chiwana karubatsiro pari kubatsirwa hanzvadzi vafoni ava. Handitika kana uri Judge Judy please imbomira. Handitika hanzi nhasi dzakura kudaro sei itsiye dzangu idzi ndangoisa brush chete idzi itsiye dzangu dzagara dzakadaro is just that handisi brush ndangodzibrusha chete itsiye dzangu idzi. These are my eyebrows. Itsiye dzangu idzi. Itsiye dzangu hadzina kana mbopendiwa kana mboiswa chii hadzina. Itsiye dzangu chaidzo. Right, haudzitarisi chete. Right. Hanzi chaine makeup nombokupodai. Unenge wandigonera mufana kamukhelo. Handisiwo wigi ndeyako here waiona here. Wigi kamukhelo kembo ndiwe wakandigadzirira wigi iyo iyi. Iwe ndiwe wakandigadzirira izvo ndakungochena. Chiuyadzise wakoma ma-eyebrows. Zvinangu anokura kudai. Wodoya womboshepa wombogadzira zvinake. Right. Saka guys regai tiunze nzva dzedu yekutanga. Handitika hanzi bros on point. Handina kumbogadzira tsiye ini guys. Handigadziri tsiye handidzigoni. Itsiye dzangu idzi. Itsiye dzangu chaidzo ma-original angu. Handitika right. Ndiri pazuva ndofunga ndosaka muri kuona dzakakura kudai. Nhasi ndigerewo pamushana kuti ndipodzigwa nechimushana icho. Right. Guys saka nyaya yatakuita panapa ndakakumbira nezuro ndikati vanhu vose vanorapa vanoita zvechivanhu. Handitika vanoita zvemaprofita vanoita zvechivese please nhasi tikukukumbirai. Handitika kuti muvepo mukwanise kubatsira hanzvadzi yedu imwe yaikutanga yatinayo pano. Ini handisi kuzojeja munhu asi ukaona ivo vakanditaurira vachinifonera nzuro vakati hanzvadzi sisimeli mukaona murume obuda mumbudzi hanzi mbudzi yotaniyo zvarira pavanhu kuda kuti andigwambwa. Handitika
saka ndati munzwe nyaya yangu, saka ndikateerera nyaya yavo ndakaona kuti inini ndiri ndoga inogona kunditi poshei, asi ndinenge tichida vanhu vakaita sevaya vanodi tsiye dzangu nhasi dzanesa. Guys, mamusingazoti ndine maeyebrows akadai so, ndine maeyebrows, no maeyebrows angu amazihomba nditire chimbopota chimbocheka-chekawo here, asi kana chimbosiyai tsiye dzangu imi vanimi timboita zvenhingirikiri dzakuda chigero. Aiwa zveina chigero cheiko tachembera isati chaiti zvemamakeup izvi, chigero cheiko iwe hatisiyevo badi chigero chekuita seiko hatizvigonini manatural angu. Saka ndigai ndiappreciate zvandakapiwa naMwari. Zvakafanira kuti munhu tikwai inda unokandisa mbino ndonoikandisepi, ndonoitisa pane beating kupi, ndo zvainotove ndotongogamuchira zvinhu ndizvozvo. Imhindisiye imi right. Saka regai tifonera hanzvadzi yedu vedu tione kuti vanobatsirika sei muzuva ranhasi. Handitika regai tivafonere. Let's hope kuti ndaconnectigwa. Ndati ndoda kugara mba mukutatiza chando, saka ndati ndigere pano panze ndikati ndiconnectirewo zvimaspika kuitira kuti vanhu vanyatsokunzwa, because nhasi ava vatouya vatovepo havo at least. Regai tichivafonera. Iwe chaconnectiwa kauchisipika uku kuti zvinyatsokufamba, regai tinzwe. Kuchispika haisi kurira uku. Zvaranzvadzi batai makadaro toda kumbozama konecta kuchispika kuti vanhu tinyatsokubatsirana tichinzwisisana. Mirai tione. Regai. Alright. Katekinisheni kacho kanogara karipo kachimirira kuti kagadzirise zvinhu. Ita kuti zvikonecte uku zvinyatsohwikwa uku. Ayo Douglas, ndisiye here remove yekubvisa tsiye dzangu here, ndisiye. Wena ndichimira here remove yekubvisa tsiye. Naye asikana. Saka indobvisa tsiye dzangu ndosara ndisina tsiye. Ini ndigadzirire zvinhu zvangu zvanditende zvandakapiwa naMwari. Tsiye dzenyu dzamboda kutimbira chigero chenyu handichidi chengeta chigero chenyu. Handimbodzibvisi tsiye dzangu ndotodzida. Siyai netsiyana netsiye dzangu. Muda kuti kana ndaporonga kudzigadzira futi mubva mandiseka kuti vaporonga kugadzira tsiye zvina kugara nedzangu dzandakapiwa naMwari dzose zvitoripo. Zvaita. Vafone futi. Alright, mira ndivafonere futi. Iyo inamboconnecta iyi. Mira toni. Iyo. Hello, haina kuconnecta. Haina. Ndikukunzwa mirai tikuri kugadzisa technology. Alright. Mirai guys, tibombera chikumbe cha IT. Tikumbogadzisa technology. Haita. Because otherwise avanyatsa kuzohwikwa zvapa. Toda kuti anyatsa kuhwikwa speaker chako chinga chiconnecte. Zvinhu zvacho. Saicho chinongoita. Hachichatongoda kuti volume isvike kuvanhu uko. The Bluetooth device is connected successfully. Chaita. Hello? Hello? Mira twa dunzi tifoni futandi. Zvakaramba ka uchamira apa iwo kabata foni wakaisa ku speaker apa. Hapana zvaningaita. Zvara because ndiwoni kwakona kugadzirisa apa. Hapana. Pachima kukwa chiriraka. Asine tukevatize. Technology pana pakaisi ndo dambuka nayo ku technology pana. Yavuka. Kaza network yugotiza seshi. Ndati ya dropeti nikirisi. Zvakaramba unodomira paseri peji ngapo katobata kuza atina zvatingaita. Una kudzima wifi iko. Usaka sei iri kungoti kuli. Hello? Hello? Tikukunzwa. Tikukunzwa. Muri kunzwa?
network yenyu makunzwa here hanzvadzi hello ya ndakukunzwa izvozvo wakati wodomira apa ya ndakukunzwa izvozvo wodomira wakabata right hanzvadzi makadii zvenyu ya ndikukunzwa sapasaidi sumudza tinofanira kana makasimbawo tete tiripo motobata wakamera ipapo right hanzvadzi tinokugamuchirai pachirongwa chezivara nhasi kuti tibatane nemi tichibatsirana nemi nedambudziko renyu rakuunzai pano muzivara nhasi anditika saka hanzvadzi can you please share with us kuti dambudziko renyu rakuitai kuti musvike pasisime Liz Diaries pano chii nhasi? okay tete dambudziko rangu rakatanga muna 2013 muri muna January ndanga ndiri kubasa makuseni so ndaka receive a phone call yakabva kuna vamwe baba vanoukama nina mababa wangu so ndaka receive kubva kune mudzimai vavo ndo andaka receive phone washandisa phone yemurume wavo vanobaba munini zvikanzi ndokumbira kuti uye kumba kwangu utore mari yezvinhu zvenhaka zvatakatengesa mushure mekunge baba washayika zvova baba wangu inini so isusu pakashayika baba kumusha kuZimbabwe ndakabva vachangopedza kuigwa takabva tauya kuno kuSouth Africa so ivo ndo vanga vachisara vari kumusha vari pamba pavo kozi pangori padhuze so kusara kwakaita pamba zvinhu zvakava zvatengeswa kumba so vakandifonera vakati mari tauya nayo yautore mari yenhaka so ndikagara pasi naadzimai ndikati ko mainini vati tuye titore mari yenhaka kasinza wabva kumusha kanzi naadzimai haisi trap iyo here wadiwa mbomira nekuti mari munhu kana achibva kumusha unokwanisa kupiwa takudzwa mari dzakawanda dzimwe dzine chiwanhu chakawandisa wadiwa mbomira nekuti uzopedzisira tasangana nezvinhu zvakawandisa kati anu hapana chakaipa varamba vachindifonera paya uyautore ivo vakazongozviona kuti kudai inini ndanyumwa so kubva ipapo zuva iroro pandakakuda kuti nditange kusangana nemudzimai wangu nhengo yangu haina kumbobvira yambombira zvachose bva zuva iroro ndikati zvimwe adzimai akati akuda inyaya yekuti kuda waneta kubva kubasa rikatimbomire kumazuva 2-3 zvina akuzama after 2 weeks kana hapana kana chini kana kutoramba after mwedzi miviri saka nadzimai konaiwe uri kuona here kuti tiri dambudziko ratosvika mumba medu ino ndopa kupepuka ndoti zvanyiri tiri dambudziko kanzi ndikati muende kumasuwo timboona kuti zvakamira sei so now tasvika kumasuwe vanangodomwawo pane vamwe vanhu zvanzi imi baba mimi makarambira unotora mari yayo makasungwa nenyaya yekuti hamuna kuenda kunotora mari yayo makazi munotora ndisati ndambovabvunza baba vayo ndikashamisika ndikati madzibaba vavaziziva sei kanzi baba toda kuti ndikupe zambuko ndaenda paya vandipawo zambuko zvimatombo zvavakandipa vakati ende munotenga mazai mukaka mabhanana neuchi ndikuiyeresei munamato apo wandiyeresera munamato paya hapana chakasenza tikabva paya tikambozama kumwe naadzimai zvikanzi vamwe madzibaba baba mimi mai weti yenyu kuti zvifambe ndondiwari mwana ainda guys ndasvika kwakudira weti mukapu pai kwakumwa weti iyai hapana chakashanda tikanzi nadzimai hangatisapere simba rigaitizame futi kumwe taenda kumwe nadzimai tikapiwa mwe munamato wewashing powder zikanzi imwe washing powder iyi zvinogadzirisika zova zapera tikamwa munamato uya nadzimai hazvina kushanda chinoitika ndechekuti panguva yandinenge ndiri kuti ndisangane naadzimai paya ndinonzwa hana yangu kurowa zvakanyanyisa pai ndobva ndatodonha dzimwe nguva ndinoti inini kana ndokwanisa kunge ndakatosimba kutoona kuti bhora rine mweya paya takuda kuzama kutamba bhora naadzimai paya pakuzoreva ndigohese vandadonha imwe nguva ndokwanisa kutopedza kana 2 weeks chaidzo 2 weeks ndisina kana feeling yandiri kunzwa mukati memwiri wangu
tikaenda kuna vamwe madzibaba tikati madhamu achimuti ano ngatisapere simba tikaiti zame tikaenda kuna vamwe madzibaba tikatenga parafini tikageza nayo namadhamu tikapedzisira tadzimba nalendo dhumba makunwa parafini hazvisi kuita chibva ipanapa muri kutabesera kubika neparafini magetsi haaripo kuti mudzo ndo dambudziko riripo haungangofumuri dambudziko remumba kune munhu wose ndikati manje toita sei apa munozivawo madhamu wagarisa zvato zvinenge zvimazuva panga pato nezvimakore 2 tingozama munoziva mafeelings anoita kuti munhu aite hasha dzimwe nguva madhamu ongomudhura handisi kumushorawo munhu wenyama zvakuma 2015 apo tikadzimara tatombobvumirana namadhamu tingandimbomire zvekumbozama tikambomira zvekumbozama 6 months tisina kumbozama tikambozama ona madhamu zvichiramba dhimwe zvinoramba madhamu movha waita hasha dzakanyanyisa ende handingamushorowo munhu wenyama ane muviri unenge uchida kusangana nemurume 2013 apa ato 2016 zvanzi ukona kuti makore akutofamba here tiri kukura nekuti takawana naiye anga ari 17 ndine 21 so patiri kufamba kwose zviri kunzi madzibaba pane baba wenyu asara mumusha ndiye akakutsamwira mapahwisisa apo tete tiri kuzwisisa so pakudaro tikazama namadhamu tingozama kutenderera ndimo yataizamaka ndopa zvaitoita wese mondinzwa here tete tiri kunzwai so tikati zikanzi namadhamu kuda kunoku n'anga dzekunoku maprofita ekunoku haana simba regai tiende kune maprofita ekumusha patakwira bhazi pataenda kumusha paya ndii ndakaenda kumusha madhamu akasara vari kunoku ndasvika kumusha paya patasvika kwabhorowo kune vamwe madzimai atakasangana navo zvikanzi baba pana baba vakasara mumusha menyu ndo vari kusimudzirai mhepo nekuti makaramba kunotambira mari yamakanzi mumwe mutori apa handisati ndambovaudza handisati ndambovaita anything so now ndasvika paya vakati ende motenga jira dzvuku netsono nemalemoni ndikuitsire munamato nejira chena ndikatenga jira dzvuku rieri vakaisa munamato akanyora zita remunhu amuri kufungira ndikanyora zita racho vakati ndamunoisa pachuru musacheuke andanoisa pachuru paya hapana zvakashanda apa ndabva kuzimbabwe apa madhamu angu vachifungidzira kuti zvinhu zvichadi pavapamusha zvinhu zvichange zvadi zvanaka rato gore muna 2020 muna january panapa dzimwe nguva zvinomboita tomboitawo zveabout 30 seconds zvadonha apa munhukadzi ane mafeelings neniwo ari kuti murume wangu ndinaye mumba anofanira kunge achindibatsirawo hapana neniwo ndangoita chimuti kana kumbosimba kana so now ndikaenda kuna umwe madzibaba akanditema nyora ndakatemwa nyora dzinenge kuma10 ndakatemwa nyora dzakawandisa ndikatemwa nyora ndikaenda ikoko for 3 days ndikafukira ndapedza kufukira ndikapiwa anenge mafuta eshato here nemafuta amwe eshumba ekuti ndityiwe kana munhu wacho akuya usiku akwanise kunditya se hapana zvakashanda tete ndakapererwa zvekuti ndakandangoti pandasvika munhu andongona kuti kuda ane hano yakasimba ndomudzawo dambudziko rangu kuti ndikumbira kuti mundibatsirewo asi azvidaimwa zvinhu zvanaimbisa ndichimwa asi hapana chakashanda zvikanzi akuda hauna mafeelings akawanda mumwiri tenga jinja negaliki neuchi wosanganisa everyday uchimwa stone ginger beer everyday ndaimwa 2 liters estone ginger beer ndichisanganisa zvese nemajinja iwayaya kuti zviite hazvina kushanda zvikanzi akuda mhino matestosterone nemahormones eri mumwiri ako ari very low ndikadhaunodwa mamwe mavhidhios paindaneti kuti zvishande hazvina kushanda ndikamboti kuda madhamu kuda handikwanisi kuda ndofanira ndiite zvekuexercisa ndichikwira nekudzika ndichiexercisa nemhanyawo ndikatotenga matracksuit ndichitokwira nekudzika ndichimhanyawo asi hazvina zvakashanda zvikanzi kuda ita zvekujima ndikaita zvekujima paya ndikatotengawo masimbi ekujima paya makuseni ega ndichijima hazvina kushanda kubva 2013 kusvika 2020 nawo mudzimai wangu angomira nei alright hanzvadzi matimimi kubva 2013
kusvika 2020 dambudziko iri richingovepo. Saka relationship yenyu right now, besides naMadam Kumba, besides mamudzu avanoita aya, because vakadzi tomboita mamudzu nguva yarebesa kapa, hapana here rimwe dambudziko riripo riri kupindira pakati rekuti madzimedhi machangomira nemi zvekutomira zvototi imba yenyu matangira makaita muchiri kufangshena ndo zvazvichingori nanhasi kana kuti zvasiyana? Pane mamwe maproblems amuri kusangana nawo mukati medzimba? Maproblems ndekuti uyu hongu munhu wenyama anokwaanobvunzawo kuhama dzakewo kunana sisi wakewo. Sometimes munhu wechidiki anopindawo paFacebook achibvunzawo mumagurupu. Unoziva munhu ukaisawo nyaya yakaita seiyoyi pagurupu ka unowana mhinduro dzakasiyana ndizvozvo. Vamwe vakamutaurira vakati asiyana naye kudai dambudziko ragararai naye, siyana naye waakukura wati kutsvaga mwari right. So zvakadaro zvakatanga kudi kuaccumulata mupfungwa dzake. Achitanga kuaccumulata mupfungwa dzake. Challenge yakanyanyawo ndope yakawanika pakauya sisi wake. Ndakaudzawo sisi wake dambudziko riti asa sisi vachamukanzelawo. Sisi vakatoti siyana naye uyu iti isina shuga iyi. Utsvire siyana naye dai watsvaga munhu ari naye. But mdzimai yangu mira nini zvakadini. Right. Saka bamnini ava vavapenyu here ava vakakonzeresa zvinhu izvi? Bamnini ava teteka munhu anotopinda svondo dziya dzatogarisa dzakatobva kudhara dziripo zvokuti munhu atori nechigaro chakatokura zvikuru samuchechi, uye munhu wekuti haatombogari ndingati 15 centimeters away kubva pabhaibheri. Munhu anotogara akatobata bhaibheri mukati memaoko ake every time. Zvekuti mupenyu zvekuti handingati angupa nzvimbo yaari, asi kuti tichienzanisa vanoziva muHarare kwandinogara nekwaanogara idistance yakafanana nekuti kubva kubudiriro kuenda kwaVondale. Munopanzvisa? Ndiyo distance yaanogara, but ndaane 10 years ndisati ndatombomuvhakachira nenyaya yekuti ndototya kuti nyamwe ndikanomuratidza muroora sababa asara ndokwanisa kuzopedzerwa mhuri yangu yandatosara nayo. Nekuti kwese kwandikufamba maprofita anoita more than 10 akandoda the same person ka haangapengi kana iteri. Ndizvozvo. Asi kuchipatara chako imimi muraitu ngatimbotanga titange kuti tidzokere kumasure. Pamakaona dambudziko imimi munomboita muri munhu anomboenda here kuchipatara muchimbonoongororwa muviri wenyu like zvigwere zvakafanana naasma, shuga, diabetes, zvigwere zvakangodaro makamboongororwa? Ndakaenda kuchipatara ndikanotanga kuteswa kubva kushuga. Ndanga ndiri right. Okay. Ndikati akuda zvimwe ndine chirwere. Ndakaenda ndikanotestwa chirwere ndikaonekwa ndiri negative. Ndikati kuda mushini uyu wakafa. Ndikaenda mangwana acho kune umwe mushini kune imwe chipatara chiri about 15 kilometers away from chanandambva kudi chanandabva kuenda ndikaonekwa ndiri negative. Zvana shuga ndinayo shuga yandinayo, ende kana kuri kunzi ndine something kana chandounzwa zvokuti ndimwe nguva ndotombopera simba kana kuti handina chandounzwa, ndiri munhu wekuti ndotokwanisa kutopedza 5 years kana ndisina kutomborwara kana. Asi dambudziko ringori pakumira apa chete apa kuti kuchamira hachamiri. Tete munoziva pride yemunhurume ka iri ipapo. Kana pakashayiwa simba ka unenge wakungodhererwa nyangwe ipapi chaipo, uye pamunhu chaipo unenge wato yatinoti pachirungu low self esteem, zvekuti nyangwe pane vamwe varume ka unenge uchingozvifila down woga uri pane vamwe varume. Yeah, I can't understand that. Titarisa kumhuri yekwababa wangu inini ka vakazvarwa vari 8 baba avo. Unizwa tete? Wekutanga akashayika mushure monge apiwa dhora yekuti anotamba munoziva maslagi zvekumushaziya maslagi akanzi enda unotamba mari, enda unotamba slagi. Pakudara unotamba slagi ipapo manheru acho bangoti musoro mangwana bafu. Apuwa mari futi kutamba slagi nemari iyoyo. Ndalo angapuwa futi mari kunzi ndanotamba slagi nemari iyi mandobva angoti musoro ndobva atoshayika. Ndobva atoshayika. Saka that means kumba kwenyu kunotori nehistory yekuti kungopa wacho. Saka muri kureva kuti kumba kwenyu kune history yekuti hamupanani mari, munhu akatoti mari yekoldringa autobati because unogona kutongofuma wakatongo autobati nyangwe kuri kunzi
makurukoto wauya nemurora mutsvakano ukapiwa mari kamake sure watoirasa munzira along the way usafe wakaishandisa wanzi wangoishandisa chete zvinhu zvakwanza kufambiri zvakanaka uyo ndewe ndi last born yakafa then wechipiri anotevera last born akabata mudzimai ane chikomba vataurirawo kune hama kuti mudzimai wangu ndamubata ane chikomba zvanzi ari kupenga vatanga kuendesa patreatment yekupenga ndokufa so akangonzi na baba vari kunzi vane dambudziko havari ndo vari kunzi nemaprofita ndo vari kusumudza mhepo akangonzi asinza ari kurwara ndipei pafoni ndimunamatikiri muri kwanzisateni pakangonamatirwa haana kupedza 5 minutes akabva atovafa pozotera anotera iyeye wacho akangorwa nemukadzi wake arwa nemukadzi wake varumwa nhengo nemukadzi wake vafa anotera iye futi angomuka akangofamba patakazirika kuti akafa sei anotera iye inwa baba vangu inini vakangoti vangoti vangorutsa kuma 3 dzeusiku ndikatenderera navo kuti ndakandiripo ndikatenderera navo kuzvipatara kunana St. Anne's kunana Dr. Shah but nini ndakandiri mudiki ndandisingazivi kutenderera kwandiri kuita ndikutotenderera nechitunha munhu atofa kudhara munhu atanga kutomorutsa kuma 3 dzemakuseni chinondishamisa ndechekuti vanhu wese avo pamusuwa 27 December vanofa musuwa 15 June and 30 June. Alright, batai makadaro. Muri kuti vanhu vese vamutaura kuti vanofa ava vese chero rikasava gore 1 asi vanofa muna December musuwani musuwa 27 December kana kuti musuwa 15 June kusvika musuwa 30 June. musuwa 13 June kana 27 December ndo panotoita mumwe munhu anotofa chero rikave gore rino kana gore rinouya kana gore ripi panoti anotofa date iro rikasvika saka asi apa ndimi anga muchinzi ndimi next online chinzwa ikamunzwa zvakaitika dede last year atiri kutaura iri ndakaita accident nemota musuwa 15 June handina kufa. Alright. Padaro papedza about 3 days mota yapararai papedza 3 days ndikauya ndineka business yana kandurungoitawo munomu vangopinda munhu akandinongedzera nepfuti padumbu apo that's last year wanga musuwa 17 June ndikademba nemunhu iyeye akangopa pashopu yese zvinhu zvanga zviri musitoku yese vaenda nayo aenda nayo stoku yese ndikasara shopu yatongoembuti hamusisina kana chinhu 1 kana chinhu 1 kana skuru usisi kana skuru hamusisini papera about 4 days ndo parikanzwa kuti bamunini wangofuma wakafa kumusha tapinda muna 2020 right now nhasi tichitasa date nhasi date ndiani pazuva ranhasi I know kuti last week kandaaitonetsikana chaizvo ndine stress yekutoda kutozviuraya that was the last month makandiudza kuti muri kufunga kuzviuraya vhiki rose rapera muchiti nokuti muri kufunga kuti next ndimi muri kufangwa kunzi kwese kwamuri kufamba muri kuudza kunzi muri next panyaya yacho that's what I'm thinking tonight because kwese uko vapedza because tete vasara pana tete firstborn mumba mavo vakaroorwa munguva yehondo muona nguva yehondo iyayi munguva yemasoja asmith musoja wasmith one of masojas panguva yehondo vangosanganawo makipi vangoroorwa nanhasi haana kuzombobvira atsika mumusha tete mupostori saka mapostori vanhu vanokumudza kubata mhepo kwadziri kubva nanhasi haasati atombobvisirwa pfuma kana anoti musandibvisire pfuma nyamwe ndikafa musandibvisire chinhu bcause once mangodzika pamusha ndinokufa kuti muri pane 1 anotofa saka that means mumusha mune urombwa kakumusha menyu mune urombwa urimo ndozokutoriwa so besides tete ava ka pamosarani baba mnina ngofamba nyongobatawo mumapostoru ndo vangosara natete ava vauchi mupostoru uyu right because vanguinini vakangorumwa nenhuta modziziva dziya dzinotukura dzojambambaira dziya dziya ndo vamaiti vakarumwa nembeva zvinhuta ziya zvakaita zvanyaimbeva ziya ndo vakangoita ikoko
mai vavo guys vakandiudza nezvino kuti mai vavo vakangorumwa nembeva chaikango yakavaruma kudai vakabva vatoshayika. Saka tingataura nezvechipatara, tingataura zvechika. Mumusha umu mune urombwa hurimo, mune zvinhu zvakakura zvirimo. Zvakashaya zvakabatsira. Because vandaitaura navo kuswera nekuswera zuro vaitoti vanga vari papoint yekuti varoda kutozvipfuudza musi woyo, then tikataura ndikati imbomirai zvezvemauyawo kwandiri timbobatsirana nemamwe madiaries tione kuti tinosvitsana papi. Zvikanzi nokuti mwedzi wangu unoyu ndindasara mwedzi wangu, ende ivo manje is really convinced kuti mwedzi wavo wekuti vadi vaurayiwe. Saka ichiva ndati aiwa hanzvadzi, isusu kufa ndekwamwari, kutonga ndekwamwari, hakuna simba rinokunda simba raMwari. Kana Mwari vakati yes hakuna noti no, vakati no hakuna noti yes. Imbomirai timirire Monday tiona kuti tingabatsirana here. Ipo panapa pamadiaries tizere nevanhu vanobatsira. Ndikutoona mwatanga kutoya kuinbox kwangu izvozvo, ndatopinda macomments enyu apa kuti uyai kuno uyai chichi, tichataura gai, tichasvika ipapo. Wese anogona kubatsira hanzvadzi please tirikumbirawo pano pamberi penyu nhasi kuti hanzvadzi ava ngavabatsirikane. Hanzvadzi mune makore mangani? Pane vari kubvunza kuti mune makore mangani? Inini ndine makore 31. Vane 31 mwana mudiki, vane 31 hanzvadzi mwana mudiki. That means mukadzi wenyu ari kuma 26 27 handiti? Ari 26 years, yes. All right. Okay, saka ndo zviripo guys, right? Indauya ndofunga nyaya yemainzwa. Tingataura nezvokuti church, tigotaura zvokuti kuhospital kana kudi. Iyi nyaya yatsauongorora kana makateerera vachitaura. Nyaya iyi haisi yekuti zvakanangana navo chete. Inzwa history yekuti munhu anonzi arumwa mbeva ino yaruma munhu obva afa. Umwe onzi arutsa asingarwari, ndakagara kudai nditanga kutorutsa mangwana kusendofuma ndakafa. Anomaona konzi vakaparara nemotikari vakapindigwa vakasiwa futi vhiki mwedzi wapera, vakapindigwa vakasiwa futi vakawaipigwa shopi yose mushure mekunge vakumbirisa kune munhu anga akabata futi anga apinda mushopi mavo kutorako zvese undisendiri mupenyu, vaifangwa kufa ipapo. Vakaita zveaccident pakaparara mota kuita madhende, ivo vakasara vakadaro. Saka munhu you can see kuti it's a series, it's a chain of things that are happening mufamily iyi handika. Saka hanzvadzi ava munhu wechirume vaswala pride yavo vakaisa inonzi chii, vakaisa pride yavo paside, vakati rega ndiende pane masisters angu nehanzvadzi dzangu nanamukoma wangu nevanin'ina vangu kuti tikwanise kudii, ndikwanise kuti ndiwanewo anondibatsira. Because sometimes unogona kutsvaga rubatsiro kure uko, rubatsiro ruri mumhino mako, ruri muzasi mako, handimaona. Saka taiunza panapa panogoda chite kuti ubvise pride and ego yako. Houya pano hauzikane fesi, hapana nokuziva. Ndosaka ndava zita kuti mukoma Makinasi iri rinove zita repachirongwa, harisi zita ravo, because we are trying to protect him, handichimaona. Ndosaka maona even picture ndaisa ndavhara fesi yavo because nyaya iri sensitive. Tinozoona vamwe vanhu makuda kufa mushara navo muchitora mapicture muchidii. Ndosaka taita sei ndavhara face, kunonga chitora face kandi face handivhure because ndokuzivai kuti ipo panapa 3100 kudai panowanikwa chimwe chigrupu chakamirira kutora mascreenshots chotenderedza vanhu vari kuda kubatsirwa as if ivo havana madambudziko, handitika right. Saka guys ndonyaya yatauya naye muzara nhasi. Anyway tabvunza nyaya yekuna Madam kuti kuna Madam pane patingabatsira here, tange nekuna Madam. Vari kuti kuna Madam kuri right, asi hanzvadzi kuna Madam makanga mambondipa nhamba paya kuswera suro yaMadam, mukati ndizotaura naMadam ndamboti taurei navo, ndikavati ndichavafonera kuma 3 handitika. Vakati okay handiti kuti tizame kuvasimbisa kuti tikumbire kuti tokumbirawo vambotipawo mukana semadiaries pano timbobatsirana nani nemi, nokuti makanga mataura nyaya pane nyaya yamasirira ivo havavo handinawo havapo pachirongwa pano iko zvinezvi because Madam ndangwati ndichakufonera inini kuma 3 havasi kuziva kuti nyaya yechirongwa kana kuti kune chi kana kuti kune chi handiti. Makataura muromo kuti makati Madam vanga vakuitawo chimwe chimurume pasaidi of which inini hangu handingavashori ndakazvimiririra because from 2013 mwana ne26 years, from 2013 kusvika 2020 zvinhu zvinoomerawo munhu wenyama. Ipapa hatidi kuva pamhosva ende hatidi kuvabata ipapo, asi tatiri kuti kana vazotendera sana sisi vemwana uyu tizogona kutaurawo naye tichikumbira kuti ambomira kuita dzimwe pfungwa dzinouya nevanhu dzakasiyana siyana dzanenge achiudzwa, timumbobatsirikana timboona kuti panapa pane zvinoramba here kuti mubatsirike because I'm seeing macomments akawandisa pano ekuti vari kutoti haiwa zvinogadzirika izvo, tibatei handiti. Saka kwaMadam kutombosiya handiti kasezvokuri raiti kumba handiti tomboita zvenyu, ndizvo kanzvadzi. Alright, saka kwaMadam guys tosiya kwaMadam kuri Bonda, taura navo, tichataura navo, tichatsvaga vakadzi vechikuru 2 kana 3 toita kagrupu kedu tozobudira Madam pachena kuti aiwa munin'ina wakashinga 1 kubva
2013 kusvika 2020 uripo. Saka iwewe tachikumbira kuti umbotipawo nguva tiwane kudi kubatsirana nemurume wako tomusimbisa semwana, because remember anopiwa maadvice akasiyana-siyana kubva kuvanhu handichimaona achibatsirwa achipiwa anofidwa mwana mudiki. Chero ini munhu mukuru chako chako kaviramba chingofidwa unopedzisira wakutove confused kuti arikani mbotiraya zvakati woputsa imba yako pamwe help rubatsiro rwasvika ratove mudhuze handika. Saka iroro idambudziko rokuti ndichazokumbira madzimai echikuru akatsiga vasingachaurisi vaya vasingafambi nenyaya dzavanhu vaya vasina makuhwa vaya vasingaiti zvemaskrinshots vaya vanongozati zvepano zvinoperera pano. Kana dambudziko raenda kwavari tavatrasta kuti vabatsire mwana handitika nekuti vakwanise kuzviita. Chimwe chinhu anzvadzi chandoda kukuudzai panguva ino chekuti muromo wenyu wamaitaura uye kusora zuro kuti mwedzi wangu indoda kuti munhu ndoda kukumbira wangu ndakazvimirira kudai muri hanzvadzi yangu ndokumbira kuti muwithdraw mashoko iwayo withdrawai mashoko iwayo nokuti muromo hanzi muromo une simba. Stiki yemechisa hanzvadzi kanongori kastiki kadiki diki kane musoro mutsvuku kadiki kasina kana basa but ukakatungidza kamechisa iko kaya ukakakandira apo kanogona kupisa nzvimbo ino yose. Saka rurimi rwenyu musavhurire satani mukana nekubvuma nekukonfesa nemuromo wenyu kuti ini ndave kutofa mwedzi wangu, because there is power in your tongue. Saka ndoda kuti muwithdraw mashoko iwayo kuti mwedzi wangu kufa imimi yaifighta ende muchafighta ende zvichagadzirika. Hakuna munhu ari kuzofa. If ever kana kuine munhu achafa iye kana aripo akazviita ari kubata abata ndiye watinoti back to sender ngaizvinde kwaari koko iye ndiye watoda kuti angoti nhasi acheregwa ake pasi nokuti watambudza family ka wapedza vanhu mufamily iye achingosara ende varoya havafi zvokumhanya ndio vanopedzisira vameka sure kuti vadla nyama dzavanhu vose. Zvino isu pano toda kuzvirivhesa nhasi kuti aiwa imi hamufi tida kuzokubvunza imwedzi unouya kuti hatina here kupinda muna July muripo iye totoda kutonamata isusu tine vamwe matimu edu atonamata nawo kuma-12 nekuma-3 kweyedza toda kutomirawo kuti baba ava kana varivo vane hendi vari kuzviita izvi ngazvirivheseke kudai zvirivheseke kudai. Munozati God mwari ka ndimwari vasiri mwari vane confusion ndimwari vanodestroya ndimwari vanosenda a ball of fire thunder to go and kunodestroya zvakabatwa nemiipi. Hakuna, there is never going to be a power richaipa musoro pesimba ramwari. Anzvadzi mashoko angu aya kubva kwandiri kuya kwamuri ende ivo mwari vanoti hanzi every knee shall bow and every tongue shall confess that you are the Lord. Zvichireva kuti chero uri muro yakakura sei chero uri mhondi chero uri evil sei ichasvika nguva yekuti you will bow down to the Almighty, the highest might, the highest of the highest of mighties. Anove ndiye one, we've got only one God. Ndiye mwari. Munhu wese muromo uchashama iitese. Iyo inodla sauti inotuka vanhu nodi ishashama wande charo kuti aiwa ndimi mwari ndimi Jehovah chete. Saka reverse those words. Dzekuti imi muri kufa hamusi kufa. Right. Panguva ino guys, ndiri kuda kutaura nemi guys ndezvekudai so. Anditika ndakutaura nema-viewers manje. Pane vakawanda vari kusenda ma-messages avo vari kuti vanogona kubatsira. This is chikumbiro changu ichi ndiri kuda kukumbira kwamuri madiaries ari pano. Kune vanza zvekuanzvadzi yangu ndakavabvunza kuti munoda kubatsirwa nenzira ipi. Vakati ivo pare zvino pavasvika handitika hapasisina kuti vanoda kubatsirwa nechakati vari kungoda rubatsiro mumba mavo muite peace mumba mavo igo yavo idzoserwewo exactly varestorewewo pride yavo semunhu wemurume vagone kuvhoisawo mumba mavo vachinzwikwa handitika. Saka chandiri kukumbira right now panguva ino guys ndechekudai kana uripo unogona zvinhu zvechivanhu kana uripo unoita zvinhu zvechiprofita kana uri chatiringoda ndechekuti hanzvadzi yedu iyi kana yapinda mumba mavo muimba yemukati mubedroom vakwanise kudiwo kufangishena semunhu wechirume vakwanise kudiwo kusatisfya amai kumba uko handitika vasango nokuti zvinhu mozviziva chero imi machemberi ari pano munopesera mangozotumwa kuita zvinhu zvisina kumira zvakanaka kana nenyaya yekuti unenge usingadi kuzviita asi situation anditi mazviona. So we are not justifying and before zvasvika ikoko ngatibatsire hanzvadzi yedu. Saka ini chandiri kukumbira ndechekudai guys imi vanobatsira vakazara pano handitika ndiri kukumbirawo kuti mudai wese anoziva kuti anogona kubatsira hanzvadzi hakuna sendi rinofanirwa kubhadharisa. Ndo chikumbiro changu kwamuri hakuna sendi iwe kana uchazobhadharwa uchabhadharwa kana hanzvadzi vadzoka pano vachitestifya kuti aiwa kumba kwakudi kumba kwangu kwakuita ndozati vakawanda munenge mutsvaka mari toda kudzara chokwadi kugadzira chokwadi ipapo tikataudzana isu panapa tisi kutsvaga mari panapa tiri pakubatsirana handitika. Ini chikumbiro changu ka hakuna munhu anonzinga ndipei mari yakati kana uri munhu chaichi ari kuda kubatsira hanzvadzi you help hanzvadzi yedu vofangishena kumba kwavo kumba koitawo peace
handitika kwaitawo pisi then hanzvadzi vachadzoka vega kwatiri havasi tsotsi hanzvadzi kutaura kwavo muri kuzvionera havasi tsotsi handika vachadzoka vega vachitaura kuti vediwe ini kumba kweka makandiitira vediwe sisi vedi ndinotenda handika that's when patazokumbira kuti aiwa hanzvadzi musati makabatsirwa makamafamba kubva 2013 mazowana help 2020 chiona munhu akakubatsira iwo chionaiwo kuti chi mamupawo something mamubhadharawo kuitira chi ramangwana renyu handiti mazviona saka kana muripo mese vanobatsira pano padiaries we are a family hakuna sendi rinobviswa nehanzvadzi ava kana vauya kwamuri mose muchavapa zvamuchavapa muchavabatsira handitika mavabatsira no cent ramunopiwa ndikudeclare pamberi pevanhu panapa tiri 2000 kudai hakuna sendi ramunovapa handiti maona votanga vabatsirikana vasimba kana vazosimba ivo vachazokutendai ende ndakavabvunza hanzvadzi kuti vakati kutenda ndina dambudziko rakutondipusira imba yangu zvekubhadhara handina kana problem ndinobhadhara kana zvichinge ndadaiwo ndaona kuti zveshuwa ndabatsirikana vanzvadzi vanoshandira vane shopi yavo vanoita zvemakombiyuta zveintaneti zvewatwati handitika vane zvinhu zvavo zvavanozviitira handitika saka mari ekukubhadhara it cannot be a problem kana vachinge vabatsirikana antimaona kana isu chaiwo togona kutopindirawo pano kuti vabatsire kubhadhara kana ndawazochaja mari yakawandisa as long as kumba kwavo kwaita chi kwaristowiwa peace kumba kwavo kwaristowiwa chi manhood yavo we can even help kuti tidi tikubhadhare whoever anenge avabatsira saka guys vese vari kuti vanogona kubatsira please ndo mukana wenyu wokuti mudi muchibatsira ushu handika muri kuvabatsira for free handitika varipo vakawanda vanotoita zvokurapa panapa sofa ndogona kuti tine vakamboya venguo tsvuku vaya tina naboltikati vakamboya pana dunamisi tina vanapostoli aiki vaya tine machembere akazara umu tina sekuru njusu vana sekuru njusu tinavo panapa vana gogoshumba vaya vazere pano vana maprofita vamapwanya vazere pano handitika vamapwanya tinongowa kuti kwenyu kujamestown kwanzi kunoita line rekuti vanhu vanoita 3 days vachivatirako handiti ndopotoda imi vamapwanya henyu kubva kune vanhu mabadiaries akauya kwamuri so far ndiri kungowa kuti muri kuita for free hamusati mambobudisi mamboti kune munhu ndoda kana senti kwanzi kunozara kudai vanhu vanongogirapikwa for free ende vanhu vari kudzoka nematestimony vachishindudza angu asi vamapwanya vasi munhu akamboya pamhepo pano aiwa munhu akangoya akandudza kuti ini sisi ndinodai ndikangoudzawo vamwe vauyawo kuinbox ndikati amene kusaidi kwenyu kokwai variko vamwe indai vamwe vakaenda zveshuwa madiaries vakaendako zveshuwa vaendako zveshuwa chero vari kuwhatsapp group remadzimai iko ndifunga makaona matestimony achibuda kuwhatsapp group remadzimai vanhu vachitaura kuti takaendako takabatsirwa zveshuwa vanonyatsobatsira asi kunoda mwoyo murefu because kunozara kune vanhu vanogarirapo vanovatirapo handimaona saka apa ndo pachakuda kuti chi muchionisa unyanzvi hwenyu saka naongoya kuchi ndiri kuda kunotora mari bhegi apana bhegi riripo pano hanzi chero kukilayon kana kukiwa chachizvigona achiti ndinozviziva ndinogona ndinobatsira handitika achizamawo yes achingozamawo dhiri redu rekuti free of charge tozoona zvokubhadharana time handitika tinongoda vana muchemberesoko muripo kana muchikwanisa kubatsiravo please indirai vana muchembere napiri muripo pano hanzi nachiremba chematare tiripo pano right ava vari kuti chiremba vematare hanzi tiripo pano nachiremba vematare ava vanonzi chiremba vematare right chiremba vematare mati muripo imi kana muri kubatsira nehanzvadzi yedu free of charge tichazokutendai kana munhu adi abatsirikana handitika saka hanzi prophet t fred kana prophet t fred varipo pano futi still mahara prophet tazati muri munhu mukuru chaizvasi nhasi tiri kutokudzaiwo pano kuti free of charge hakuna sendi rinobhadzaro mobatsira chi mobatsira hanzvadzi yedu ishi kubatsirana handitika then tozoona later on handiti maona saka ndonyaya ichi iripo yandauya nayo nhasi so hanzvadzi yangu iyi vanhu vese ava zvichaitika ndezvekuti vachandibata muri kunzwa ndinotenda vatete ndokumbirawo mundinyorerewo pasi please ndokumbirisa ndinyore pasi chii nhamba yenyu not really mazita avo setikwanisa kuti tizovabate ndatambudzika tete allright zvatinoita ndezvekuti vanhu vanetsa ava ini vachauya kuinbox kwangu inini vaya kuinbox kwangu inini zvatichaita ndezvekudai ini ndinenge ndichikupai 1 ndichikukai ne 1 momboita vhiki tomboona pavhiki apa kana munhu unyatso kugona kushandira pavhiki munhu vange matombolambasta yatomuka handitimaona matobatsirikana saka vhiki mombodhila neumwe toona handitika vhikizve tichingodaro inini vachangondevose vamwe vacho ndotovaziva zvangu ini ndovaziva imo panapa padiaries dondiwari ndovamwe ndinotone macontacts avo vari pano 1 vachiuya kwamuri kana zvaramba
toendawo kunext zvaramba toendawo kunext hanzi zvinogadzirika svika zvinopera izvi muchembere soko yes ndosaka tiri pano kuti mutibatsirewo vakwanise kudii vakwanise kuti vhikiyo inoi totoda kuti chitotsva kumba kwavo toda kuti valambaste vhikiyo inoi vanyatso kuita kubhaudha sekubhaudha vhikiyo inoi handimaona saka ndozvatiri kutoda hatikusekeza titoda kutofara nevi kutoti zvinhu vasagari pamwe kumbaku zvinhu ngachitsve chinhu chikumba ngachirohwe vhikiyo inoi chikumba ngachirohwe ndozvatiri kutoda handimaona saka tiri kutoda kuti vhikiyo ino titotaura kuti vhikiyo ino chikumba ngachirohwe medhemu ngavafari toda kuti medhemu azoya pano achitenda saka ndozvatiri kuda kuti titoudza vanhu apa kuti potonga itsve handitimaona saka nzvazvatava kuitenda kukudonhedzai handitika ndombotora only about 5 callers imi menenge muri mumacomment section zvenyu handitika muchitevera zvenyu macomments muchiona timbonzwawo vachauya kuda ndo vanobatsira kana kuti chii imi muchitevera zvenyu vafone vatoda vanobatsira chete handitika ndo vachafona panapa timbonzwa kuti ivo vachazvifambisa sei ende dhiri redu vari kubvumirana naro here then ini chazopai macontacts after live tine imwe live kutevera kutonsendera message kuti hanzi tangu tamirira saka don't worry muri pano guys live yechi2 saka guys tinodii tinozokufonerai zverufu hakuna rufu runouya izvi toda kutotaka kutonamata nhasi toda kutaka kutonamata nhasi maprayer warriors edu aya atinawo aya please nhasi manheru 12 o'clock hanzvadzi tinenge tinavo pamweya tinenge tiri kufamba navo pamweya 12 o'clock manheru hakuna rufu ruchaitika hakuna tatozvideclare tatozvirabha izvo we have put an x nezita rajesu hakuna rufu ruriko asi chatiri kuda right now toda kuti handimaona vanyatsokulambasta kuita kuroverera hoko toda chimwana chechi2 nhasi chimwana chechi2 vhiki inoiti kutochida handimaona zvatiri kutoda saka handizi kuti sati akudonhedzai pane zvamoda kutaura here sati akudonhedzai ndati pane zvamungada kutaura here sati akudonhedzai kuti mutevere zvenyu kumacomments muchiona tichimbonzwa vamwe vanoda kufona prophetess bolt katafe kuinbox kwangu hanzi ngavauye ndivabatsire free of charge hanzi naprophetess bolt katapo ngavauye ndivabatsire free of charge message iri kuflika pamusoro apo mazvita mainini mazvita enyu aprofet bolt kata tinotenda kwai makunobatsigwa uko free apa ndaona muchemberewo vatiwo free paitawo mwati mona maruta ati sendiyo nhamba kola aino kwandino kwaunonobatsirwa saka zvakawanda kwokuti mudi mubatsirwe handitika so yes exactly so tinotenda nzvadzi regai tikudropa indotaura nemika ndapedza malive angu nhasi usiku totaurirana regai timbonzwa vamwe vanouya kuti vanoti kudii alright thank you right so guys I'm opening the lines for you now ndiri kukumbirawo line iri I'm taking only 5 people ava ngavaite vanhu vanorapa chete be it uri muprofita be it uri apostle be it uri munhu wechivanhu munhu wemanjuzu handika munhu wezvikwambo ichatiri help handimaona chatiri help please ndikupai mukana wekuti mufone panguva ino tinzwe kuti muri kuirana nedhiu redu iri plus vanobatsirika sei hanzvadzi vedu ava handitika then topinda pane imwe nyaya iri kuuya izvozvi tipinde munyaya inotevera kana muripo fona yenyu namba tuko munoiziva 07 what mona maruta uzondibata kuinbox munin'ina mona maruta uzondibata kuinbox munin'ina wangu tione kuti tatora macontacts evanhu vese vanogona kubatsira guys kana varipo fona itinzwe regai ndikuisirei nhamba in case ndandisina kupinda nhamba iyo nhamba iyi nhamba ndakupai iyi iyo nhamba ndapina iyo nhamba ndapina ko vanogotireya kunze sei zvenai guys iyo isingafambi haimiri saka kunze kuiti kuti vatry kozi vatoziva dambudziko ravo handitimaona vatoziva dambudziko ravo handitimaona right saka vabolt kata navadhunamisi vati ngavauye kuno tidii tivabatsire saka vachanobatsirwa kupi kwadhunamisi navabolt kata handitika right yes Leah right saka guys kana vari paroda kufona chifona ini I'm taking only 5 calls vechivanhu handitika usanyare kubatsira vamwe vanhu pamhepo kana uchiziva zvaunoita mumwe nemumwe ane zvaanobhilivha mazviri handiti isati si we are not here to judge anybody handitika we are not here to judge anybody saka please kana uripo anobatsira uri wechivanhu uri wechechi uri prophet uri chii uri kuziva kuti dambudziko iri rabva apa iri unogona kutori pedza one time please fona alright vafona apostle ik apostle vafona makadiko apostle
makadikwapo wedzera volume kufoni kwenyu muchaita muchiwedzera volume kufoni kwenyu ikokoko siyasa kunzwai takukunzwai prophet maita basa mauya eyo nyaya iyo anzva dzedoda kubatsirwa mainzwa here nyaya ndainzwa chaizvo saka vanobatsirika here nyaya yavo katete zvainoda haina kumbokura yakakura chete kana munhu asingazive zvokungofana noti munhu anokwanisa kuswera zuva rese ari panze kana asina maki yekupinda mumba zvoita kunge mumba musingapindike inyaya yekuti haana maki yekumupinda saka nyaya yavo ine chokuita nengozi 1 uye ine munhu mufamily mavo astrong man anooparata nealtar inosimbisa ngozi yemufamily mavo ropa rekufamily kwavo inodemanda blood the altar that is fighting demands blood on the altar saka it's a way of paying back what was done in their family so but pane munhu akamaster who is like a strong man in that family saka he should not like zvezvokuti akufanira kutanga iye asati arwira family yese he has to be exempted from that case so it's just fighting the altar that is so but maybe in short it's a time yekuti vamwe vafonewo and in short what he needs if he needs permanent solution to that first of all he needs Jesus. He has to give his life to Jesus. By so doing he gives Jesus a legal right to fight for him. Yes, like what I said last time, we hope we can find it anyway. Kutori nenganga right now, kutori anyone right now, kwasotombetsera right now. But the issue now is it permanent? This thing will come back again or he anokwanisa kutiza chodzoka chakuwana, but he has to go for something that is permanent. That is, he needs Jesus. The first foundation is he needs Jesus. Alright, nai prophet mina ndibvunze zvino mukati mimi the first step he needs Jesus. Of course yes he needs ipapa kuti he needs Jesus. I do agree with you anditika but vakaenda kuna Jesus vakanowana Jesus uyu anditika kwa Jesu and then vozobatsigwa sei nokuti kumba uku kune moto uku kumba kune moto kunoda kuti kufunction fast kumba uku hazviite here kuti vatenge vagadzigwa uku wazoenda kuna Jesus ipapa titori palive ipapa titori palive kana vatoripo ipapa zvinotoitika izvozvi wotouya mangwana netestimony ava Jesus wacho katitori panapa handitori naye panapa Jesus aripo totoudza zvekuita izvozvi mangwana next Friday next Monday pamuchavadaenza totokutini next Monday mwashenze muzotonga wasingarohere lula kumba uko the prophet amuwi vanga vasingarohere lula kumba alright saka pana kuipa zvamataura kuti vanoda kutanga vapiwa Jesu handitika Jesu tokupai kwamuri mochivapa Jesu imi mogamuchira Jesu saishena muponesi wavo kana vagamuchira Jesu first then toda kuisihangu panguva inenge tiri consent nenyaya yekuti lula ndoda kuti rohwe fast kudheni uku aipapo zvajesu vanogona havo kuzomuwana asi kumba kwateka kufunction uko ndo pane nyaya yangu ipapapa vanokwanisa kutorwa nhasi vachitobva ipapa vanokwanisa kutoenda kumba kuzokufonera mangwana mavabvunza kuti hanzi zvazoita seizvizvi saka zvakangonaka zveprofeti regai tikupei munhu chitobatsirai munhu nhasi lula irohwe nhasi itobatsirai munhu nhasi asi wekutanga wakawanda maissues akawandisa varume vazhinji isu kwatikausha yedu we've been trained to be silent with certain issues and yet wakawanda vanhu pagwipa papa vasingarara nevakadzi but vanonga vachizvita magentlemen vasingabudi ndizvozvo chaizvo and azadza vanhu vafarira because vasita chigentlemen pasaidi vakati ndotoinda nedambudziko rangu danoritaura hanimaona pachaunga ipapo saka imimi tichingopedza pano ini ndodoti vauye kudzotora Jesu kwamuri handika vachingowana Jesu please ka vedu vetibatsirewo nhasi chaito kumbura kuti lula itsve kumbako sisimeli ndichingopedza nawo imi pavanofona ndimi munofona imimi movaisa movaedha paconversation movepo hapana kuipa no problem deal vachingopedza panapa ndokufonerai ndovaisa pa3 weko movagamuchidza Jesu wavo vatora Jesu wavo and then toona kuti nhasi chaichai matosunungura zvinhu izvi matoputsa hari kuti vatichi vaende mushini wavo nasekuna baba munini wavo uko saka todangotora mushini wavo pavakaiswa toudzosa plazvanebaba munini kusevhisa zvikwambo zvababa munini uko saka nhasi hazvina murume tiri kuzvitorera murume
Alright, saka munga katorigwa mushini wavo nabamnini vane chindiro chipoto chine mushini wanzvadzi ndisikaongori kuramba kumira saka nhasi wakudzoka ya haiwa kutadi kumbotorawo zvinoita sei mumboutorawo mumbouvharira muhari tikuda kuti yasunungurwa yakasunungurwa totanga ipapo kana auya kwamuri ati apostol ake mwari andibetsera kuridza maapostol ake then mozwa asi ndati patinoita difference muiwepo andendiripo toitira online ipapo muri ikoko nendiripo aiwa guys ndoda kuti ndimboudza vanhu vari pano pamhepo kana sisimeli vari pamhepo handitika chitendero changu inini muri kunzwa kana ndiri pamhepo panapa ndiri kuita show this is a show handitika I have to accommodate everybody anoita zvechivanhu I have to accommodate anoita zvechechi I have to accommodate anoita zvechipostori inini belief yangu inini ndeyangu ndinoziva kuti ndinobhilivha muchii kuti ndinobhilivha muna mwari neminamato here asi kana ndiri pano ndikauya ndichingoti mwari ndakutoluka biased hanimaona saka please nditendereiwo kuti kana ndiri pano tinongofambidzana nezviri kuitika panguva iyoyo hanimaona tikufambidzana nezviri kuitika panguva iyoyo vechivanhu we accommodate them handika vechechi we accommodate them vechipostori because tinavo pano vamwe vedu umwe nomwe nezvanobhilivha kwazviri handichimaona saka imbomira kunditi sisimeli munoziva chechi munoziva mwari ini mwari ndomuzivisisisa handitika asi panguva ino kana ndiri pano andinasaidha ndinotora ndinongomira pane zvandinobhilivha inini munhu ada kubatsirwa ngaabatsirwe chete zvandinobhilivha inini ndezvandinobhilivha inini handitika right maite henyu vasikana apostoli gai ndikudonedzei ndokufonera okay hello kola muri sei kola volume yenyu iri pasi wedzerai volume volume haisi kunzwika hello kana hamusi kunzwika hameno chichi kuitika alright yadzoka network yadzoka right makadi yenyu hanzvadzi tiripo mutaura nachiremba chematare okay chiremba wematare muri sei yenyu tiripo ndini sekuru ngotsvuku ai ndiwe ngotsvuku aiwa zvakanaka chose bariwawo dambudziko riri pano sekuru wengotsvuku saka matito panogadzirwa sei apa haisi nyaya togona kuvabatsirayo saka zvatida kuita nhau iyi ndekuti sezvo kuna mwaya wabvuka kudhara ndati vambotanga vaenda kwabhotikari kwacho kavanzi vaende mowapa mukana uzoenda kwaapostoli ike uzopedza ikoko kana zvaramba uzouya kwatiri manje vozoti vauya kulast basiso yowe hanzvadzi yangu vaita laki kwanzi nahanzvadzi ngotsvuku vari pafoni apa hanzi izvo toda kumbovapa mukana ngavatange vaenda kwabolt kata kwavatanga kudedzwa nokuti ndo vatanga vambonobatsirwako kana zvaramba voenda kuna apostol aikei kana zvazoramba kwanzi kwedu ndo kubus stop navangotsvuku kwanzi kwedu ndo kubus stop vozoya kubus stop todii tozoita zvese kubus stop ndo kwatichapedzera zvese alright saka imimiwo muri kana vauya kwenyu kubus stop uku munovapa time frame yakadii kuti vakwanise kufunctiona mumbasa baba aiwa same day hatite zvima-hours zvenhingi same day pavaitongobva ipapo vakutoita zviright zvinhu zvavo asi manzwa akadhirira tataura panapa tikukumbira tirikukumbirawo kuti kana vachiuya kwenyu no send aiwa mari tozozvona mari inozodiwa tatoita basa mari inozodiwa tatoita basa aiwa kana zvakadaro zvakanaka kuti kana chibvumirana zvakanaka then ivo ndo vachabhadhira yavanoda yokutienda right saka no problem kana madaro then is option yandinovapa manje nini yangu last option yandinovapa ndekuti vachiuya kuno ngazi kuti vachibva pamba pangu kukrawa kwangu kushiraini kwangu ikoko kushiraini mhere kune munhu ari kukonzeresa izvozvo ndo base option yandinovapa mauda kutouraya ya ndokandotumwa inini ikoko munhu anenge akonzera izvozvo mutemo wacho nikungouraya pamanozorambavo kuti vauraye hazvigone here kungoti mutore nhengo yavo mucherere pasi pane kuti muuraye naunoitika makumbiro andoita handipo kwakuinganisa vanhu panoparadzanisa vanhu ukama hwava ndikudze zvokonze kuti ndisekuru wako ati ndiba mukuru wako ndiba mini wako kati mukoma wako ari kukonzera izvi ini ndongoita zvandinoita izvokuti ari kukonzera izvi ngazvindi zvinoita zvinouraya muridzi ndosunga masungira andinoita ndoita magadzira andinoita mhiko dzangu ipapo ndoudza kuti after 3 hours anonzi kuti uye kurufu nokuchichemwa mhere
Alright. Hapana chakaipa. Guys, chatiri kuda isu tiri kuda kuti munhu awane rubatsiro. Help ndo yatiri kuda. Help. And atisi kutoti atidi kutamba ne life yemunhu kana kuita sei tiri kuda kuti rubatsiro. Saka anyway chandafarira chinhu one, all of them they are battling kuti vadi vabatsire munhu. Vari kurwira kuti ora iti ngatibatsiranei. Titange ngavachitanga kana zvarambawo vozoindawo kana zvarambawo yakuno. Chinangwa chavo vese chandafarira nchekuti vese vari kuzama kuti vadi vabatsire. Animona. Isusu kana vangonzi bazi vabatsigwa nhasi isusu kumba kwavo babawo vakutoitawo zvinhu zvavo kumba aiwa zvazvinenge zvatonaka. Ndo zvatiringoda isu. Tingoda kuti vawane rubatsiro because guys 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 8 good years. 8 good years. Muna chingotambura, muna chingofamba, muna asinga function mumba, muna antonyara kana kutoti kwavirirei guys. Kwa inda wakaita usiku kuti mumba muya manje ndono antucha kutota oita sei. Handimaona. Kune vanoziva 8 good years is not a joke guys. It's not a joke. Saka zvatakuda iko zvine zvika anzvadzi must va consult vabatsigwe. Kana vabatsigwa then zvinenge zvati kwedu zvinenge zvaita kuti vanozoda kuti muroi yaitwe sei kana kuti adi aiwa izva zvichinei nesu ivo ndo vanoziva zvavanoda kuti vaite isati tinei nazvo chatongoda kuti hanzvadzi auya kuzochema pano yodi yobatsirwa. Saka imi maite henyu sekurungoti kuavhavadona unoona chatiri kuda help. Hatisi kutamba noupenyu hwemunhu pana kana kudipa, tiri kutoda help. Help ndiyo tiri kutoda. Saka anyway pana Dunamisi, pana Bolt Carter, pana Apostle IK, pana vavenguo tsuku, tine 3 sofa. Hapana here muchembere kana venjusu vati vapinda pano sofa vataure kuti aiwa nesuwo tinobatsira. Please I'm taking one last call atida kupinda mushow inoteera hanzi ndipinde mumba ndibve panapa kana ndakupinda ndipa next show because network iri kunetsa anditika. Saka right kana aripo umwe machembere kana chi antika tinokumbira kuti ufone ndiyo last caller wedu and then tona tadi tawana vakati one day kuti ati tichingozoona kuti vabatsirwa papi because zvinorwadza. 8 years musatambe nadzo guys, musatambe nadzo. Vamwe venyu hamugoni kupedza kana vhiki musina kuita bonde. Vhiki hamugoni kuipedza musina kuita bonde. Chiimagine 8 years. Linda kubva 2018, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tiri muna 2020 ka 8 years idzi. 8 years. 8 years. 8 years. Saka guys kana pasisina mumwe antika ndofunga vamwe vavadawo kuzikanwa pano vanozouya kuinbox ndoziva vakatowanda vari pano but ndofunga vachazouya kuinbox and let's hope kuti this solution is going to be a permanent one. Let's hope it's going to be a permanent one. Hatisi kuda zvinhu mabahalf jobs zvokuti after 2 weeks toramba zvekumira todzoka zvepano atidi izvozvo anditika tinoda a permanent thing. So guys maite henyu mese vanyara kutaura pano mozondibata kuinbox. Ini ndiri kuda list yenyu mose vanobatsira kuitira kuti tingogara tiri pastand by hanimaona kuitira kuti vaga vabatsirwe anditi mazviona. So maite henyu guys takupinda mushow musaenda kure ndiri kungotora 10 minutes break and then I'm back again tobva tatanga zvakare show yechi number 2. Guys pakaipa iyi show yenumber 2 iyi ina handisiri kutaura nyaya yachona vachazvitaurira vega nyaya yavo handitika. Saka takupinda mushow number 2 ndo yatakupinda. Show number 2 ndo yatakupinda right now. So guys 10 minutes break. Indai munomwa mvura, indai munomwa zvikorona korona dzenyu, indai munomwa zvamunomwa tichigadzira kana kunotora tea yako kana chii tisangane pano 10 minutes time totanga zvakare. Regai ndipinde mumba iko zvino kwa network pano kuita chivhiringa. Alright guys, tobatana pa next show. Thank you.